Taurai baba. Ya, ndoda kuziva kune pamusoro 2023 kwakauya mumwe murume anonzi Marizeni akanitaurira kuti ari kuziva kune mwana wangu. Handizivi kuti ava ndatanga kutovaona nhasi ndivo vamakombe wacho. Ndivani? Bono makombe ndine mwana wako. Ndimune mwana wako. Abanzi ndindo mwana wenyu. Mamuda kuziva chitandi? Ndaida kuziva nokuti paakauya murume uya anonzi Marizeni akazodzoka kechipiri akati vakazoenda kunozivisa kuna ambuya vangu inini kuti varoda vakanoita chivanhu chekusungira mumusha mana ambuya vangu, ivo vachiziva kuti inini ndakanga ndavaudza kuti ndini baba womwana. Ari kuti mwana wacho. Musore mambo ndiri pano. Alright, ndaunzwisisa. Alright. Baba, uyu chichenyu. Iwe mwana yo. Ava ndiani wako? Ndi baba wangu. Ndi baba wako. Alright. Uyu ndiani wako? Murume wangu. Wakasungirwa kupi? Andausungirwa. Hausina kusungirwa. Handina kusungirwa. Hauna chakabviswa here? Hapana chakabviswa. Ndakaenda kunogara nagogo vangu. Murume uya aenda kubasa adzoka na11. Saka tanga tisina kana rikwanisiro kana kuti chii. Saka murume wangu abva ati zvoni kusvika na11 mudzemana pandodzoka unogona kuzvarira mumba. Gogo wabva anditi aiwa chindipa muzukuru wangu nditese ndigare naye. Saka ndaigara nambuya vangu. Alright. Baba, hanzi hapana chakabviswa. Murume uyu ane mukoma wake akafa maimanso. Akaya kumba kwangu akasvima musodzi akanditi zvandaona zvandirwadza chaizvo chaukura. Zvokuti iko pokutanga murume anonzi Makombe nekike anonzi iko neke Chimarizeni paakauya pekutanga kumba kwangu akandirondedzera akanditi pane zvandakamuudza mushure mokunge andizivisa kuti ndokune mwana wangu kuti mwana uyu kana achinge akurwara mutambidzei amai vake, kana amai vake vati havakwanisi kunge vachimuchengeta mwana ngauye pamba pangu. Chandiri kuda inini handisi kuda kuti mwana wangu anosungirwa kumusha kwana ambuya vake, baba wake ndiri panapo. Baba, kuridzora kumashure. Tabvunza mwana wenyu chinyatsonzwa sadi kutendererwa. Tati ava kuna chakaitwa. Kwara imimi muri kudei kuti ava havana chakaita, vatauti havana chakaitwa. Ora ndiri kuti inini mukoma wake akauya akandiudza inini kuti kwakasungirwa. Mukoma wake akakuudzai. Mukoma chekutanga, chechipiri dombo ari kunzi Marizeni wachone akauya akanditi baba inini zvandirwadza ndarambidzwa kuenda asi kwasungirwa. Ora chimbomera musikana yogara yakune. Namba mama azungara wokumari kudi. Pamusore dai. Inini ndinamere aiwa isadzokera paposition iyoyo. Saka ndachibvunza ikavabvunza mwana uyu ari kubvunza. baba vako vari kuti ivo wakasungirwa kumusha kwa mbuya vako kuti kudii? Handambosungirwa. Wakaitwa sei? Zvakaitika ndezvoti murume wangu anopedza basa kuma11 dzeusiku paishanda manight shift anopedza kuma11. Saka zvokuti izvonizvo ndigare ndega mumba taigara tiri tega mumbundi yekutanga. Saka zvokuti ndigare ndega akaona zichimuremera. Gogo vangu obva ndichiuya iwewe ndigare newe saambuya vangu amai vaamai ndanenanogara nani naambuya vangu ndokwakazvarirwa mwana wangu wekutanga kwagogo vangu ndokwanga ndiri. Isusu ndosaka tati isusuka babava kana mwana asina zvakaitwa handii ndo zvakutaura. Imimi taura zvamuda kuti musungire mukwasha wenyu kwamupiwo zvinhu zvenyu nokuti zvakataitika kudhara. Baba, hakuna mkwasha anovhuma kusungira kaviri. Asi mwana wenyu ari kuti haana kusungirwa. Kana imi makuhwa maamuchinzwa nhasi maita rombo rakanaka. Matarisana nemukwasha wenyu anova ndiye muridzi anobvisa pfuma. Inini chandiri kutaura Uda kuti muteerere. Manga muchitaura nevanhu vasirivo. Vanga vachikuudzai kuti kwasungirwa kwadii. Nhasi maita rombo rakanaka.
muri kutaura nemukwasha wenyu anova anobvisa mari yacho kutaurwa nevanhu dzakasungira handiti ndizvo uyu kaari kuramba nhasi kuti inini handakuita se handakusungira angazvidere kuti asungira kuno uyu mangwana ufunofuta osungira kuno uyu zvinobuda aiwa hapana chiri kutinetsa todakubvunza mukuwasha wakasungira here handina kusungira zvapera baba mimi chungu dzenyu dziri papi mimi inini chichungu dzangu ndedzekuti mwana wendakabereka ndini ndikuda zvinhu zvangu kaka kutidikwe tikuda kudikwe izvi ai baba ndabvira rinji kutaurai kuti ava zvavasina kuita izvozvo vakachidzokerai mukwasha ndisungirei tipe zvinhu zvangu mwana wangu auye mumusha zvapera nanzi mai venyinge varipo wani ayo kubva 2023 muna January waishandisa sadombo achiuya nchimuti inini ndikuda zvinhu zvangu kubva 2023 kusvikira izvo zvino hapana chaataita shamwari handinati mazuva awanda usina undigadziriro zvinhu zvangu ndopane nyaya yate zvavo tapedza babatika baba chakaita kuti tidzoke kumashure chakaita kuti tidzoke kumashure last year vapfuura muna December ndopandaitaisira kuti ndaifanira kuendesa something kwavari asi zvisina yazvo muna October akatyoka gumba akakwara ndakamuendesa kuchipatara ndaigara ina ndina vabereki vari mumbiri munhu wakutaura kuti andakambogara naye munhu akatongonditora on street handina hama yandinayo munhu alright tingaende kurefu wati zvakanaka shamwari atizva vati izvo munoda dare nhasi rine dare ravaya kuzotora pfuma yavo handiti ambo yako varipo iwo unovapari nezvi zvavo vanongondipawo nguva kuti by December ndinenge ndaunganidza nekuti iwe ndomutsvage ndotsvage ndiwe asi wewe ndorikuvapa nguva baba nditarisirei kubva apa kusvika December tinenge taunganidza zvokuti tinosvikawo tovapo zvinhu zvinobatikawo pachavo kuti baba patinosvika December tinovaendeserawo zvinhu zvinobatikawo kusai kwavo kusvika December unakuona nhasi mwedzi uno ndiani apa tiri muna June 6 months sanyanya dareda handibvumire manje kuti upo wadhonda kusvika pa6 months sida wanga wadzoka zvishoma apa changa chachikumbiro chokuti basa kwandinoshanda ndinosenza pakambani inonzi Superfed tiri macontract this time tinenge off season tinositanga kushanga tongoti August tichienda kumberi ndo patinoshanda tiwana tumari kunga kana payslip iripo yokuti mukwanisa kuona mashandiro atinoita tidzoke mukadzi wako zvinotaurwa nemurume wako zvine chokwadi here zvine chokwadi asina ndemubvunzo aiwa usati wanibvunzo already chiri chokwadi chokwadi kuti kutadza kukundika kuroorwa kwako iwewe zvikureva kuti vabereki vako ndo vanoramba vachirwadziwa zvikunzwisa kuti iwewe wauchinisa kuti murume wako ichokwadi kuti muna December anokwanisa kuda kuunza pfuma baba tauya kwamuri ndofunga isu tanga tichitaura zvitataura masinoti taura zvakati handiti saka ataura zvinhu zvangu zvemacontract chichi handiti kusvika papoindi akati mazuva hanini kufamba anofamba anopera sibazive nekuti zuva rinofamba chete kana wakatoti goronoya inopera chete kwasonwa iwewe wati uzobhadhara zvakadarikidza zvauri kuina unoroora zvinovafadza ndozvautora munoti chinzwa ndikuina unoroora zvinovafadza muna December ndizvozvo baba ndisingazi hangu kubva 2023 munhu anomukira kubva 2023 izwai baba ataura chemo chake tisinganzwa munomu mwana wenyu akazita tsaona tikawesa kuti ndibudai panoenda ndiuye mwana wangu mudzimai wangu akabva achikwagumbo pachikwagumbo romunhu mukuru munoziva zvinoitika baba uye madhokota mazano munozivawo tese tiri vanhu isisi kuti isusu mazuva anokwana kuno kuti tinonyora chete wena unosaina po muripo zvadhakwa imi unongoverenga kuti December akwana here 1 December wangu uye ndakudya zvinhu zvangu mwari ndakuchengetei chete taura sorry ndandemubvunzo zvataurika zvanzwika pekutanga pacho takatomboisa effort yekutombovati oipfuma vakati tanga mandiunzira mari yangu iya ndikakuendesa kuchikoro
nelaptop yangu newifi yangu tikatomboisa effort tatizo zvimanye mwana zvawakudena kaizvo hausiwo unozvidena izvo notenda uyu murume apindura zvatanzwa dare rese Notenda. wakutodzonga dare redu uyu apindura zvinonzika kuti kana ndakuenda kuna tezvara vangu handiswere ndiri padiki chete ndichaenda nepakuru panovafadza ndozvata kuti ndwatise muno notenda handiti iwo wakaenda kunonga nomurume wako mwari ngakuchengete kuti usvike December handiti pamusoro imba iyo chibva zvasara pana baba mwana kana nyama watodza abva kuita A-level kana O-level yake akatorwa nemurume wake akuchaje mari yamukabhadhara tinongochaja mari yangu kuda inini ndinenge muchiziva mwoyo menyu kuti chii chandida kuti nditaure pane mwana wangu hamutauri nematuku nemutuka kana nemazita uyezve futi panyaya iyi tidangokudzidzisana sanya mauya munomudariro kwamusha imini ngade musatokwirira mukoshe onye dai makakwirira munhu wamukazwa kuti munhu akarodza mwana wangu makakwirira atezvara venyu vakarodza mwana wenyu mimi musipo imimi ndinoziva atezvara venyu vanhu vakagara atezvara venyu vaizotagwa mukosha wenyu achizoyana sipano kuti ndiye mukosha tikarodza tinokuti muzimu kugara nezveta chivana saka nhasi pane panyaya handina chisira pera dai munonga matokuita zvenimaita urombo rakanaka rokuti maakwana mari munandiseva pakrisimasi ndinosainawo apa ndangonzwa mukwasha achingoti ndinouya nezvinobatika ndizvozvo aiwa mukwasha hakuudzei mesheni kuti ichi asi kana akuya pamunoti achiva nezvinobatika zvacho ndobva wakunyora kanzviri anenge achipinda mukwasha musha then chechipiri pakauya dombo anditi ndakamuti inini kuti uye kwandiri direct inini endawo through ana tete kuti ngoya kuchikumbiro zvacho ati baba zvadombo zvezvi hapasisina dombo radare rino vese vaiva vachinyepa vanga anga ari matsotsi ese wai nokuti mashoko aisvika kwamuri murikuona kuti haasiriwo amuri kusangana nawo nhasi mashoko ese vanhu vanga vachitumwa vanhu vanga vachitoda kutoparadza imba yemwanawo because mashoko acho nhasi haasiriwo atiri kusangana nawo mashoko omanyepo anova mashoko anoparadza saka tiri kuti imimi muno ndo mamavu yakuzotora pfuma yangu pfuma yenyu apo patebhuru apo kana isina uremu mubva mazvitaurira iri patebhuru paya kuti ndo zvawaitaura here mukwasha kuti ndichauya nozvinorema asaina kudhara. Alright, maita basi.